nguva ino iri kuri kunzi Zimbabwe, it is supposed to decide the future of Zimbabwe in 90 days. Panguva ino tichiona kuti the amendment bill number 3 rakatoketewa, and panguva ino kuri kutoonekwa kunzi vanhu ndopavanofanira kuita madebate nekuona kuti aiwa tori sapota here and the likes kuparliament nezvimwe zvakadaro. Kwabva paitika emove yoonekwa kunzi mutungamiri wenyika abva auya nesalary increment kune vemauto. Zisapera mashoko obuda panguva ino zvinonatso kubuda kuti in this period yekudecide vemauto vabva vanzi oimazakwatira emari ndiri pasubscribe like button on the bell icon. BBC ndonyora chiti military coup in Zimbabwe. As the situation becomes tense in Zimbabwe, President Mnangagwa has promised to increase the salaries of the army to stop military coup. This comes at a time where Zimbabweans must decide the future of Zimbabwe in 90 days of constitutional amendment bill number 3. There was a leaked document alleged to be from the army which was rejecting the bill. Ndo nhau iri kubuda panguva ine iri kutanga iri kunzi neBBC pane a document rakabva to the military rarejecta the bill. Taambonzwa zverimwe again rakambobva kuThe CIO vaitaura zvekuti they were not supporting the bill in the likes. Zvinhu ava anongoramba ngori marumors, haisi information yekuti tikatoti it was 100% confirmed. But panguva ino zvatiri kuconfirma ndezvekuti right now pane ma-constitutional amendments ari kuitika panguva ino Zimbabwe aifanira kudecide within 90 days. The military vakuwedzerwa mari kuti vakusapota aiwa this amendment. Madevelopments ari kungoonekwa nemunhu wese pachena asingadi kuti paine munhu anoenda breta, but zvinhu zvinotongoonekwa the reality ichitongoripo paground kuti ndo zvatongovapo muri Zimbabwe izvi. Pana comment section medu dzafunguro enyu munoti kudoko kudii pakusoro peva munhu uonawo vaive vari kuenda against the 2013 eko-amenda the constitution kuti do you think they will have the power panguva ino kubloka this amendment? Musakano subscribe or like, check on the bell icon.